Buya unotaurisa musamhanya kuti jakada muchanyarara tiri kufamba musaita dzungu pamuno. Mazwa here? Muruzwa here? Musauya uda kushamisira pamuno. Handisi takati muite anhu anoroya muite nyaya dzenyu. Tode kuedza kugadzirise nyaya yamakatoporonga Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Right. Mrs. Chipo na Mr. Peter Mauya, nyaya yenyu yagara yareba panyaya dzetakatanga nadzo muno. Ndoimwe nyaya yenyu yanga iripo iyoyo yakati netsei ichiti rebei. Tikatombozvisiyawo zvakadaro tichiziva kuti pane zviri kugadzirisika handizvo. Saka tibhuirei tizwe masoko nyaya yenyu makazodini? Makazofamba naiwo baba. Taurisai. Nyaya ndikobuda kuchechi. Ngazi mwana wakubuda. Hapana mwana wakubuda ari pano muni mwana. Zvinhu zvekucreata. Ngezvekugadzira igodo rakadzama. Rakaitika. Raitwa ndana mai. Raitwa ndana mai nini kugara pasi nemwana kumutaurira mazwi asina kunaka. Kuti handipi nhoro iyi. Saka mwana nyaya yakauya kudare kuno iri kudzisve mwana wakauya achiti imimi akabudirwa. Achiti imimi ndimu akauraya mwana wani waiwo mai achona achiti imimi ndimu makamuuraya imimi achibudirwa riri shai. Tikazowirirana kuti mwana iyi ngaauye kudare kuti kuno imimi ndichiinsista kuti ngaauye abudirwe futi. Pane vanhu zvikazotadza kuitika tikasvika pakuti no chifambai avo akasvika pakuti inini handiendi hatiendi kune n'anga kana kuti mamwe maprofita asiri emuchechi mwani mawo. Tikazopasisa muno musedari ini samambo ndikati endai kwavo kuchechi, munoenda kumuprofita wekuchechi kwavo, mwapedza moendawo kumuprofita wani wenyu, pozoita muprofita wani wemupurisa. Tochizoona anza dzinenge dzadini dzabuda. Saka makazoenda kune upi? Takaenda kuchechi yavo kwababa. Zvatakanga tichitarisira kuti zvichazoitika ikoko kuti mhepo iri pane mwana ibude. Handizvo zvakazobuda musarudza. Zvakaenda kobuda kuti hapana mhepo iri pane mwana. Hapana mwana waibuda ari pane mwana. Ndo zvakaenda kobuda ikoko. Saka apa zvakureva kuti makanga muri kupumwa uroyi husipo. Ndizvo. Asi manje zvinochitika ngezvekuti zvakabuda yakuti hapana mwana wakabuda. Asi baba aya echisimuka pamba akati ndakaenda korapisa mwana waibudirwa. Saka ndozvitoda kuzwa kuti zvakanga zvangofamba sei kuti mwana uyu azorwara pabude mhepo yaitaure mazwi yaitaura kwendiri nini. Asi kuchechi zvakabuda uzi kwai wanga asina mhepo. Tiri kuenda ikoko, hatisi kuramba ndizvozvo. Imimi tiri kuda kumbotaura tiri takatarisana nemimi. Imimi ndiri makauya nenyaya. Toda kuti tifambe naye nyaya chose, tinosvika kwese ikoko. Saka ndati pezviri imimi mwana uyu aronga nana mai ake,
idivizuru wakaronga nana mai ake achironga futi nababa acho kokupumha euroi tinoda kufamba nenyaya tochizoenda hedu mberi asi tichiona ngoti nyaya hombe iripo yakakunzai panapa ngeyekupumha uroi kuti mwakauraya mwana wamainhandi zveri ndiyo nyaya mwakauya mukachema muno. Saka tinoda kuti tifambe tichizosvika kwese kwetinosvika asi anhu acho achizive kuti pane nyaya yaapo yekuti uroi hwanga achipumhawo hazvisi kudini, hazvisi kubuda. Ndosaka tiri kuchidzokera kwemuri ndiyo nyaya yenyuka yemuinayo yekuti imwimwe mwakaa muri kupumha uroi husiri husiripo. Mainini acho ari aiti mwana wangu uri kubudirwa wacho ngauye tiso ari taura chokwadi ndiyo gwara racho chari takafambira takangosvikapo pakatotangwa ngenhau yekufa kwevanhu. Pakuzobva iyo wataura yekuti mwana vaita wanga asina kubudirwa rakanga riri godo rekungozwa ana mai achitaura mwana kwakutohakira kwakutoita sekunge munhu akabudirwa wakataura kudaro muprofiti wanga aripo. Tingati ndiwo masoko akabudeyo. Saka isusu tichabvunza anhu acho ese anga aripo sekuri uya yangazi yambuya aya sekuru anga aripo naiwo amuyambo acho tikabvunza kuti apa soko rataurwa apa tagutsikana here tese renyaya yekuti mwana anga asina kubudirwa mai aya haaroi igodo chete riri kushanda pakati pevakadzi vamuyambo. Igodo riri kushanda ari kutaura ari pamba pavo ari pakazi amwe akadzi aya ane mapundu saka anoda kuti aputsirane mapundu aya akazosiyiwa kuna baba muyambo acho kuti gadzirisai musha kuti musha umire zvakanaka. Ndanyepa here kana kuti ndawedzera kana pane zvandasiyirawo sekuru mutaurawo sekuru ipi zvindimi makanga muripo ndikati pataurwa chokwadi hapana patatudza kana paatutsira ndina zvekutaura zvakawanda asi zvataurwa ndamakakasi ndiwo mataurwa zvakaizwa haana kubatwa uroiba anga ari manyepo akanga ari manyepo kundoti mwana wakazwa apa ana mai achingotaurawo semakuhwa pamba pakawandiwa iye kwakutohakirawo pautotorite nyaya kuti yake mwana uripi haana kuya handiri kuona muno mamuna mandisaziwo ese ana mai ari apo ndo anga ariyo mukadzi amuyambo asi mwana chete ndiyo ndiri kuona pasina. imimi Ndiwo mai zita ndiani Sara Musheni. right. Nyaya iri kutaurwa muri kuinzwa nzee hadzina munin'inaka hatiri kuizwa asi zvakazi pai makodo ana mai peto zvikazi ana mai zvakazi makodo ana mai anofanira kugadzirisa ana mai ndiani isusu ana mai fine zvikazvizwa mwana wenyu imimi wakabudirwa neshando achiti awa maizvo vanoroya ndo wakauraya mwana wenyu ndo zvakaitika muripo imimi wakabudirwa kangani achindobudirwa izvozvo achibudirwa neshaya rekuti maikuru ari kuroya ndizvoka imwimwe mukabvumirana nazvo saka pemwakazofamba kwakaendwa uchechi zvakaenda kobuda kwamwakazvidzwa pindurai mubvunzo musadaira zviro zvekuita unga muri paika munazoti muri kutaura nani nditi mudairai asi kutaura zvekurapwa kwemwana ba ndati pemwakafamba muchinobvunza anza dziri kutaurwa kuti mwana wakanga asi kubudirwa aba
magodo ana mai ekurwira neshanje, munobvumirana nazvo here kuti mwana wakanga asikabudirwi kana kuti mune rekuti mwana unobudirwa? Munoda kuti mutange uzwa musati madaira isazotadzozwisana. Murumhanya kuti ukasike kuti chakudu munoma muitwi izvo chaomoka, munobvunzikisa changamira ndizuzwapa mobvunzwa futi mukati heze kungakuta kuti zviperi handizoba. Nyaya haisi yanhasi pai, nyaya iyi ingadai yakauya anza muna November, mazwa nyaya yaidodzoka kuna November. Nyaya iyi inyaya yatogarisa, inyaya yatinoti tiite tipedze yakanga ichinetsa, ende nyaya iyoyi munhu akarwadziwa ndiwo wakauya nayo apa. Saka ndiwo yetinoti tounoti tobatsirana sei. Akataura kuti inini zvendiri kutaurirwa ndiri kunyeperwa ndisogutsikana nazvo. Imimi mwana wenyu imimi waibudirwa here? Kumaprofita kwemwakaenda hazi waibudirwa here? Saka toti waidini? Asingazivi ndiani. Ndandinoti mamaya paari kudairapo pane paari kuti rasike mbichana, vari kutaura ichiti vambopindura ichiti igodo remamai handisere. Apedza adzoka mwabvunza oti mwana wanga akabudirwa handisere. Hamusi kuona here kuti pane kakutaura kane kunzvenga mukati kasina kunyasa kuchena. Kana pechizi pane aprofita kumwakaenda oti igodo rana mai, hamusi kuona here mwana handiye wakapumha umwe mukadzi. Zvirikutaura kuti ndiana mai akanga ari kutuma mwana kuti ite izvozvo tione kwete tinokwenda. Saka ndikutaura kuti imwimwe muri kuzoona here kuti nyaya yenyu yakanga ichibuda kumwana wacho ndo zviri kuzimu zviri kubuda uko kuti ana mai ndo aitumei mwana, which means kuti mwana wenyu ndimi mai yacho, ndimi makamudzipumhaya uroyi. Imwewo svakaya makatopara iyoyo kuti moti ini ndindaipumhaya uroika mwana wenyu. Saka muruta mwana mai ninenyu imwimwi ndiwo akaende kuti mwana anyepe. Aiwa, mwana wakabuda nemvura handiti, tofamba bvuri roudini hapa zvozi handizvo handiti zvinhu zvakazi handizvo izvozvo zvetiri kutaura zviri mutaura. Saka imi mukati pai motikazi ini ndingakaite kuti ndipumha aya. Uya unotaurisa musamhanya kuti jakada muchanyarara tiri kufamba musaita dzungu pamuno. Mazwa here? Muruzwa here? Musauya uda kushamisiraba munomu. Handisi takati muite anhu anoroya muite nyaya dzenyu. Tode kuedza kugadzirise nyaya yamakatoporonga. Musada kunyepoti jadabu nga mwakangwara. Dai mwakangwara musi munoba. Musi babarikapo bafuti. Musanyepoda kuti ngwarira kuendera mberi. Inyaya iri mudare munomu. Munotaura mwazitaurai. Ende munga muchidaira heko unoda kutaira zviro zvekumba kwenyu mwajara kuita nemurume wenyu muchitaura muno muna mambo. Munodaira wanoiti anza zvatei bvunza. Zvaana jadabu munoita muri bedroom. Muno hamuna bedroom bawo. Sada kutiitira mashiripiti ekuda kuita unga munozi mune chemwauya nacho muno. Hatina zvetiri kumboda kwemuri. Tirutaura nyaya yakaomangarwa handi mwakauya nenyaya ba. Sada kuuya kutishamisiraba. Mwana wenyu imimi wakabuda neshai achiti awa wakauraya mwana wenyu. Handiro shai rakabuda here? Ndinobvunza munochidaira ndikanga ndabvunza ndati haikona munoti hongo kana kuti kwete. Muruzwa here? Baba mwana api? Mbuya mukabvunzwa mubvunzo ndiwe munopindura. Haikona kutaura zviro zvetinotaura. Hamusi kugutsikana here kumaprofita akati muri kurwe godo kwakaendwa handizvo here? Muri kuti here imimi muprofita wakabata nyaya iyi akashaisha kuona mwana une bvuri iyo nekudzoka, because iyi nyaya ika iri kubudisa pachena kuti kwakaendwa kuri kubuda rekuti mwana waipuwe masoko ndiana mai. Saka riri godo. Saka imimi mabva mataurawo muchiti kunge muri kuti nyaya iyi bvuri riripo. Saka mamba adaudzwawo kuti muri kuti mwana wangu asainyepa here kana kuti muri kuti mwana wanyepa. Aruzizwa
zvaari kuita manje amutaura musati mwazitaura ndika musawanza izwa ika pendiri kukubvunza ika muramba makanyarara taakutaura kulunga waudokutaura ndati musaita zvinhu zvekuda kuita mafilmu pendinobvunza mubvunzo munoziya ndati mwana wenyu imimi aibudirwa achitaura kuti ava ndo vakauraya mwana wenyu muri kuti rakanga riri kubuda riri bvuri handizve musare munoti ende musasumudza maoko pawai handini ndamunza kunokuba mazwa here musada kuita unga tozi tine kwetakambonana kwetinoziyana nauchamwari neruba todotoranga nyaya tichifamba nenyaya munhu akakunzai kudare ndorapo zvokutaura muchida kudai mwakajaidzwa nemurume wenyu unomusiya muchiita izvizvi handina mukadzi unotaura achisumudza maokoba muda kukanda munoda kudayira kuti hongu kana kuti kwete petinokuti itsanangurai ndo pemunodini pemunotsanangura asi tinoda kuzwa hongu kana kuti kwete ndati mwana wenyu imimi ndiye akabudirwa achitaura kuti ava ndo vakauraya mwana wenyu munobvuma here izvozvo kana kuti kwete? Alright, imwimwi mwazofamba mwakazofamba kuenda zvakabuda here kuti mwana waibudirwa kana kuti mwana uri kuzi wainyemba masoko aibva kuna ana mai ake vakabuda kuti kumuprofita vakabuda kuti makodo ana mai azvinosabvunza ana mai vachimirai musatsanangudza ava munodayira hongu kana kuti kwete musanyanya kuda kunyora samari munotivhiringidza vakabuda kuti makodo ndati zvakabuda kuti mwana waibudirwa here kana kuti masoko aibva kuna ana mai mwana wanga asikabudirwi otherwise ndo pane nyaya zvapera zvisararai hamutauri ba imwe munozitaurai mwazitaurai imwe tatopedza nemwe imwe mutatopedza nemwe takuenda kuna baba right taurai tizo baba pabhuku rangu pekutanga tiri achisvika muprofiti wakataura kuti mune dambudziko rekufa kwewana kunyepa here kana kuti kwete. Then panyaya yatakanga tafambira yakanga iri nhau yekuti mwana wakanongedza mai aya ndiyo yataatinayo yekuti wanga asina kubudirwa nemweya asi kuti makodo aitaurwa aakazwa opakirawo godo raana mai paakuchienda kochinongedza mai aya kuti mai aya ane zvaari kuita zvekuti mweya kudai hapana chakabuda pana aya mai akazi aya mai haana uroyi asi kuti ane godo raana mai ndiro rakasumuka kubva mukati meakadzi nevana vaibva vahakira kuzonongedza mai aya mwana anga asina kubudirwa. Ipopo ndorambirana napo iyo inyaya yakatozoita kubvunzwa ngeumwe mukadzi kutotaura kuti isusu nyaya yatahambira mwana wakabudirwa ndo pakazoti muprofita akakuri kuti kusi kubudirwa ini ndine mwana wakabudirwa ini pandai munamatisa pese waitaura kuti mwana wakaisiwa mhepo yemunhu akafa right imimi tiri ikoko zvakazi murume wabva akaitwa sei zvakazi inini ndabva ndakaitwa sei kubva kupi kubva unoino patakabva tichienda kuzviprofiti zvakazi murume akaitwa sei hapana kubuda pekuti ndakaberekesa mhepo kuti ndiende kobatwa ndinoroya hazvina kubuda kana taakuchitaura iyoyo nyaya handine tatakafambira pakatozi imimi muri kufamba muri muropa mune ropa mumaoko menyu ndandisina kutoinyoraba imimi makadzi mune ropa mumaoko menyu saka ipopo pakabvunzwa mukarambirana napo hamunorambirana napo here muprofiti wakabudisa nyaya yekuti mwana uyu haandi kubudirwa handiri akataura zviro zvokuti baba atobva akaberekeswa mhepo yekuti aende kubatwa kuti muroyi pakatobuda nyaya yekuti imimi mutori nemushonga wemunawo wekuti pese pemunofamba panotsikwa
muprofiti kana pemunofamba unotsikwa nemweya mushonga wamunawo. Uyu handiro muprofita kuti hapana chandawana akasimuka baba. Ameno chimbomirai. Sekuru pane zvandataura apa pane pandandobvunza pekuti kwai ndiri ndakaberekesa mhepo yekuti ndinoroya. Muprofita wacho wakataura kuti makaberekesa mhepo yendinini. Haana kutaura kuti nini? Saka nyaya yaisishanda ngekuti haana kutaura kuti mhepo iyi makaberekeswa nani. Aiwa, ndiri kuti azive kuti munhu akazobvunza nyaya yekuti isu tiri kufambira nyaya yemwana wakabudirwa. Anditi zvakatobuda pamuromo pemudzimai wangu ini. Right, ngatidai baba. Right, mwana wakabudirwa nguva inongedzayo. Handizvo? Right, imi muri kuzvidefenda sei panyaya inongedzayo ichizi makodo ana mai? Makukwana parini? Inini ndiri kukwana panyaya yekuti makuti imi makodo ana mai aya akupinda munyaya pese pataitongwa panapa aya anga asi munyaya yacho. Mapazvai. Saka pakabuda makodo ana mai anditika ngatimboti pakabuda mhuri yangu yese. Asi zvokuti kai mwana wainyepera ipopo apo inini ndorambirana napo. Asi hapana muprofita wakazvitaura here? Wakazvitaura atobvunzwa ngemukadzi. Mukadzi wacho wasara kumba uko ari kuinda makuru. Aiwa, wakatobvunza. Pana wakabvunza zvakataurwa here tisu here pakati pedu apa kuti makodo ana mai kana kuti muprofiti wakanongedza aya mai aya kuti nyaya yamafambira ngeyemai aya haana unongedza here? Muprofita haana unongedza here kuti nyaya imweni yemafambira ngeyemai aya ndandisuda kuitaura hangu asi mai aya ndiwo ane nyaya yekuzi muroi asi haasiri muroi ba igodo rakabuda pakati pemadzimai. Hapana wakanongedza. Baba aya akauya akabereka mhuri yakusana handizvo? Paakauya mukadzi wechimiriri handizvo? Akabereke mhuri yayo yakunongedzwa akuda kupfekedza kuti mumbachi. Ndozvamakuda kuita handizvo? Inini ndiri kupesana nemazwi ekuti kai mwana wanga asikazobudirwa because inini ndichimunamatisa mwana waitotaura kuzi mwana wakaisiwa mhepo yemunhu akafa. Ari aya akaisa. Aiwa, hapana kubuda kuti ndiate. Asi chizwai. Tazofamba izvo zvese zviri kukonzereswa ngemhuri inokukirana. Order, ndinotonga muno. Nyaya dziri kutonga muno ngadzisawanda. Toda kuti tarisana nenyaya wani. Nyaya yatiri kutaura nezvayo muno. Mbuya awo ndo wakauya nenyaya. Ndo vane ground muno. Because she is the applicant, she is the complainant. Imi muri marespondents. Muri kudodaira panyaya inenge iripo. Ava mupurisa ari kutaura kuti wakabuda. Isusu tiri kunyanya kutoteerera. That's why tichiti muende nemupurisa. Hatizonyanyi kudozwa nyaya dzinobva kwemuri. Isusu paine mupurisa vangoti inyaya yaakudaro. Imi makuda kutotora nyaya yacho kuti nyaya ngeyangu ini ndini mambo kuno. Saka ndakaendesa mupurisa wangu. Saka response yenu achinyaya kuda kuzwa ndeye mupurisa nemunhu akamhangara. Urikuzwisisa. Nyaya dzenyu dzemishonga yenyu dziri kutaura nadzo zvimwe zvatisi kuda kutaura nezvacho zvinotipedzera nguva. Mupurisa ari kutaura kuti zvakabuda muprofita ndezvekuti mwana wakanga asi kubudirwa aba. Asi inyaya dzaitozwa dzemakodo zvaitaurwa ndani? Nana mai. Ava vari kumhangara. Ndo zvavari kutaura futi kuti ndo zvakadini? Zvakabuda kuti mwana wakanga asi kudini? Kubudirwa asi anga ari makodo enyaya dzaitaurwa ndanani? Nana mai. Iwo mai emwana wacho ari kubvuma kuti mwana wakanga asi kudini? Kubudirwa aba. Inyaya dzaitaurwa ndani? Nana mai. Saka zvinoda kuti udini? Ndindarapisa mwana wezve une mhepo Mutape, pane nyaya dzekutoti musharukwa waziye asabatanidze nyaya mbiri. Kana musha make mune mhepo ka haapindi pamukadzi uyu unotsvake mhepo yemwana wake yakasiyana nekupumhana kwakaitani kuna aya. Kana mwana wake akapumha aya ka zvanga zvita kuti tsvake zvimweni. Apa pari kuzimai aya haana mhosva nemwana iyeye yemusha mwenyu handizere. Kana zvakazobude mberi zvekuti mwana wanyu nemhepo ka handiye kuroiwa ngaya ba. Ngeye muchade kuzoona baba imwe mwamwega mumba kwenyu. Ndo dzakandatisanganisa. Imimi mau yapanyaya. Panhau iri kutaurwa ngeaya. Aya akataurirwa kuti nyaya dzemakodo dzeakadzi avo anofanira kuenda kuchechi kwavo ndiko kwedzinogadziriswa yakubatanidzwa mhuri yavo.
idzo dzese ndakatoona kuti nyaya dzatafambira plus nezvo ndazotaura apa zvemuchonga ndisaifanira kunge ndazvitaura bandazozvitaura kundinongedza ndakusida kuzvitaura. Nyaya yatakafambira ngeyekufa kwewana nekunongedzwa kwamai aya chete ndidzo nyaya dzendaiziya dzemhepo nezvii zvese izvo hatinei nazvo. Tese tine mhepo muno hatiziumangarwa nyaya tinoda kudzira nenyaya yakamhangarwa. Ndozvendataura kuti isusu nyaya yatakatarisana muno nedare ngeyambuya yakava ichimangara kuti kune mwana uri kuzi uri kubudirwa abudirwa mwana iyeye uri kubuda achiti inini ndii ndakauraya mwana wamaya. Inini ndiri kuda kuti sedare mwana iyeye adaizwe auye abudirwa aripi ari munomba naamazvese ngekuti zviro izvozvo inini ndiri kuona kuti anhu ari kundinyepera. Pakatenderedzeke nyaya dzemwana zvikadini tikasvika pakuti right ngapafambwe mukati inini handiendi kune mamwe maprofita asiri emuchechi mwangu. Tikazosvika pakupasisa judgment yekuti right muchaenda wekuchechi kwenyu 1 mozoenda kune wamai avawo 2 mupurisa ozoenda kwake 3 mwakaenda kungani? Takapiwa maprofita anokwana kuita 4 asi 1 wacho haana kutaura zvaakataura. Aya 3 aya akataura zvitafambira ne1 wekuzopedzisira ndiwo akachizonatsa kutibudisira yamai aya. Tibva ndabvunzana kuti pachine pamwe here patichada kufamba futi tikazi apa tagutsikana ana sekuru akati tagutsikana aya akati isusu hamutauri hamutauri muno handizvidizvo amukabia hapana kuuya anakuya hapana kuuya muprofiteri wakanongedza imi mukatadza kuindana naye akati ndaakwenda 1 pakuzouya amwe arume 2 nemukadzi 1 anga akaita 4 akandotaura akada kunongedza mai avo maringe nezvavo akazoti aiwa ndaakubuda nyaya dziri panani sikuwirirana nadzo obva aenda 1 pakuzouya amwe arume 2 pakuzouya amwe mukadzi wechi 4 handizoerana mbuya mazvizwa mama. Isusu hatisi kuchada kupedza nguva onai tikanga tichitonga hatisi kuda kupedzerwa nguva mazuva nyaya tikanga tichitonga nyaya tinotarise mapoints anenge akanangana nyaya yedu maonere endaita yatodini yatopera. Nyaya yedu mamirire yakaita ngeyekuti avo mai avo wakapumwa uroi hwaasina achipumwa ndiani ndiwo mainini acho achiseenzesa mwana wani waubozi iwo acho atobvuma kuti mwana wangu wanga asikadini zvichibinzi kuti masoko ewaitomudini ewaitomba kuti uende kozvibudisa uku ndobwavari kutoenda kutobatwa nemhosva manje tatowabata nemhosva watori nemhosva yekuti wakapumha uroi apeno kuti imwimwe ndinotokuti inini ndiri kuona kunga ndatopedza bhozi zvimwe zvinhu zvachoka tingada kuramba tichiswera tichitenderera tiri muno tichitaura nyaya dzekuzoswera kubvunzana zvokumwe hapeno muri kwemisekuru handiyo nyaya iri kweri ndo musoro wenyaya chete zvimwe zvese tingatsvaga pedza nguva nyaya munhu anga aine nyaya wakanzi ana nyaya right wakati munhu unoroya wacho anhu wacho varipo saka chakundodiwa kunange pakati penyaya chete zvatopedza ndozvendiri kutaura. Saka isusu tinoita kuda uchiti tichizwe kuti imwimwe makaa muchizi munoroya makazi mwauraya mwana wangu mwana wavo mbuya iwona mwana wavo mbuya iyena wakafa wacho waizi andani mwana wakaenda ichobuda kuti imimi makazviurare mwana ndozvendiri kutaura kuti ava vacho vachiti asi ari mwana waakaenda kobuda achitaura ndozvetiri kutaura kuti imwimwe ndii mwaizi maipumha uroi. Isusu munhu aipumha muroi mwana wakazobuda kuti wakanga asikubudirwako asi waitaurirwa zvekutaura ndiani ndimona mai aikuona kuti ndana mai ndimai acho akatotuma kuti munhu aende kuita hakuna mai anoenda kune mwana
woumwe munhu una mai aripo kumutaurira kuti taura kuti mai awo anoroya akauraya mwana wawo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mai acho ndiwo aitodini, aitotaura. Saka imimi ndimo makanga muri kupumha uroyi mukazvifambira, makauya mukachema muno kuti inini handiroiba, totoda kuti tifambe. Mukafamba zvakaenda kobuda kuti imwimwe hamuroiba ende hamusi kumwe makatouraya mwana wenyu. Muri kuti kudini nazvo? Haini nhabuka. Zvese ndakubvire kunhando dzemberi. Nekuti kupumha kwangu inini nenyama dzangu dzakapumha. Zita rekuti machaya rakatoshata. Muri aroyi? Tiri aroyi. Sekuru. Iyo nyaya, isusu nyaya handisweri zvekutenderera zvekuswera kutotendera kana kuramba ndichibvunzana kuuzi otherwise tine dzimwe nyaya dzinoda kuti vaenda hatina nguva yekuswerera izvi. Mwana wenyu wakanzi arowi. Isusu mwana wedu wakanzi arowi. Saka semazire endinoita pachiwano kuti munhu akapumuzi uri muroyi wasibise zita rechinyi remunhu rinode kuchenurwa, unode kuripirwa munhu iyeyo kusvibisa pamakaite zita kuti unoroya vamwe zvabuda chinzi arowi. Vamwe usiyana. Asi ndofunga pasvika sekuru nguva ineyi ndopatata kumirira kuti iwo ndiwo anochigura chinwe zvavanoda. Ndobvitiri, tirikuda tionesane. Ndaona kamhama ukutsira. Inini ndiri muno ineyi inozi community court. Community mukagugula uvanhu ndiyo community. Vanhu vacho ndimi tinenge tiri kuita riri dare. Inini ndinogona kupa mitongo yangu samambo, but zvinonyanya kushandiswa kumamagistrate courts nekumacivil courts. Muno inyaya iri pajekerere. Hatidi zvemakuhwa kana kuti zvokuzi mambo aya mati haana kupiwe mbudzi here zvakadai. Ina handipi judgment isina maassessors ndinawo kuno, but imwimwewo futi muri maassessors. Ngokuti inyaya iri kuitika muripo. Inini ndinoti kushaisha kuri pavanhu. Iyi mhuri yagara kwemakore vari pamwe chete, but kukanganisika kunongouyawo nguva dzimwe. Ndaifunga kuti mumaifedhi ndizvo nasekuru afedhi maichiitawo zvekuti ukama hwamama agara munahwo apa pakangokanganisikawo godo rinombouya baba wakauya nezvinonaka maningi zvikaita kunge zvarerekera padoita kunge pasiya umire zvakanaka. Vaingotaura navo kuti uyu atori munin'inazve kana maifedhi wariwo avatori vaningi munin'ina usazodaro asi ndaakumbokuchaya apo kuti usazozviita. Ya, ndozviko kwetiri. Besides ikoko isusu sedare tatovabata futi nemhosva yekutoti isusu vauri pakuno kudai mhosva yatatovabata nayo yekuenda kopumha umwe munhu uroyi zvisiripo. Uroyi zvakafanana nekuuraya. Ukapumha munhu uroyi, isusu tinotovabata iwo motori nemhosva yenyu yekutoti imwimwe munomu mudare munode kutoripe mhone mwana yemudare muno munoripa mhone. Akubatai nenyaya yekuti mwakaenda konongedza maikuru enyu uroyi hwemakazofambira futi mwega mukaenda kogutsikana kuti hapana nyaya. Saka isusu sedare takubatai nemhosva. Inini samambo ndiri kubata imi nemhosva yekunongedza mai ava uroyi husipo hwamakazofambira mukanatsa kutoona kuti chii haupo. Imimi ndavabvunza ivo vanenge vainozvawo zvavaroda akarifaya kwemuri imimi mukati isusu teitoda kuti paitwe chenyora. Taurai isusu kwedu kwedare tatotaura tapedza zvakwemuri muri sekuri tipedze tiende kuite dzimwe nyaya. Tingarebesa inini ngati angu panodiwe ngaabvise iri mombe 1. Akabvise mombe iyo yobva zvapera, hakuna kuchaendwa futi. Ndo mashaka angu endinotaura. Muri kuzvizwa here zvirikutaura munoti kudini nazvo?
ndosaka ndatopereka mundiwo kana ndakagara muno mundiwo baba vacho ndakatomirana imwimwe mwaanoti zvaataura zvinoite kuti mwoyo wenyu zvimurerukire panyaya yenyu yemwakaudza kuna mama. Basi mare takashandisa mare dzatakashandisa ndoda kuti dzidzoke kutokumbira kuti dzipetuke. Mare idzodzo sekuvabayo makazoveka kuti mare haini mari yandakashandisa kusvika dari kubva parakatanga kusvika parinisvika $150. $150. Yes. Ini ndinobvunza kuti nyaya iyo muri kutaura kuti unode kuripa ndiani? Unode ndiani? Ndi mukadzi here? Ndiani mai? Ndoda maiti inodo anotaka kuti udini? Akapumhawa uroyi. Handiko kune nyaya nyaya iri haisiri kune nyaya iri zvisiti vaititi kana pakabuda nyaya kuti anoitira magodo iye wachaita godo uyu wachaita godo urayirana ana handizve ana akatofa ngeyangini aivacho handizve handi uyu waita godo ichitira uyu ichita godo ichitira uyu ndo paane nyaya handisi kutonga yakumba tirutaura yakamangarwa izvedzo musatipinza ime musaita basa rotipinza mukarika renyu hatiko uyu chizwa hatisuda kutenderera bambo musavaya muchiita izvaga imimi togara tichida kuzonetsana muri jongwe kumwenyu kwemina akadzenyu munomuka munomu musavaya muchida kuita zviro zvekuita mazangara kana kudaita mashiripiti kana kuda kushamisira munomu manje mwairasa hatiwirirani munototeerera zvani imimi kana musikazwai ndakamutaurira last time dai maigona chiri kuita kuti nyaya yenyu iwe kunovuka muri kutadza ubaba ini haina nyaya yakamboenda kwamambo bhozi nyaya dzangu ndinodini ndinopedza makawanza akadzi kusvika kuita 7 handi pawa ba yemunoda kuuya kusenzesa munomu bhozi amweni 7 acho ka hatinhai kuda kwaita asi tiine pawa yetiinayo musati pamwamine mhuri yakakura ukoka yemunogarisa pasi muchitonga mofunga kuti mudare munomuka muna hakuna zvinhu zvakadaro imimi dai muri baba akarongeka nyaya idzi munodziitira pasi pemuti kumba kwani kwenyu nyaya yekuti muri kutadza kuita baba nekuyananisa ndiri kutomira kutopinda umba mwenyu kuti timubatsire kuti akadzi enyu aya agarisane mwauda kutanga uda kutobvunze tumubvunzo tikuonga mwauya kogara padare hatisi kuita zviro zvekumba kwenyu muno ende munaziva kuti muri kutaura nani handidi zvekuenderwa mberi zvisina nebasa mwauya muno muri musungwa here nyaya imwe matitori nanyaya nemi right ikazobuda muruzwa here nyaya mauya imi masungwa nyaya yakaenda kokubatai because mwana wakanga ari kutaurwa achibudirwa ngewenyu but takazosvika pakuti nyaya yafamba izvozvo zvayasvika mai acho ane mwana waiti uri kubudirwa aripo bva zvabuda kumuprofita kuti mwana iyeye kubudirwa kwaiita ngekwekudini ndekwekunyepa masoko aibva kunani hakuna chinonzi vana mai kani mimi ndova muchitorwa aiwa kuna mai iwe istatement rinotaura maprofita wachingotaura kuti ana baba ana mbuya anani but ndokutotaura kwacho ndati hakuna mai anoendera mwana womwe munhu una mai ake komuti iwowe endokutaura kuti mai guru muroyi akauraya mwana wavo wazvazvo ndi mai acho anotaura nemwana wavo mwana wavo omuti chienda wozvitaura bhozi mai acho anonga asina kuda kuzvitaura no imimi kana muri kuti isusu nyaya haisi kuda kuti iende kobata mai mwana ngauye tausunga mwana wakabudirwa wachona tochizoona kuti iwowo mwana iwowo wazvakabuda un'anga kuti wanga wasubudirwa vaiwo information yewaitaura iwewe yekuti haya maikuru akauraya mwana wavo wakaiwonepi iwo haubudirwi tosunga mwana asi tasunga mwana hatiduzwa mai nababa anodairaba bhozi mumwe muri kunzvekesa muprofita ari kutaura kuti mwana waitaure zviro zvakataurwa ndiani ndimai saka imimi kana muri kuti mai iwo haana nyaya it means kuti mwana ngauye achenesani mai ndope muda kuti tiende here isusu tanga taita zvinhu zvinoguka zvinopera
imwe kuti mwati hazvidi makakase wogadzira samoni imwimwe musasa atoswera ini kuchauyaba mwana ngaachiuya tochitonge mwana topedzerana naye kuno because murudo unzvenga mhosva nechigunu haisi nyaya yemwana bai mai asina kumangara kuti mai oramba obva aende kumba kwawaifara pakati penyu ndiyani mai haasi kumangara obva arambwa obva aende kumba kwawaifara ndiyani ayarambwa ndiyani ngezano rave pakati kari kuti oite chinyobva aenda muroyi hamungagari aende kumba kwako but ayakauti kuti inini ndioneke uroyi hwangu ngandiende kwamambo ndioneke makakasi muprofita akataura kuti mwana uyu haabudirwi handizvo asi uri kubatana neshanje dzezvaitaura ani anamai pakazi baba here hapana pakazi chi mai netimu yavo ozi nhau yanga iripo mama baba aya ane akadzi avo 2 aari kuwirirana nawo achironga zvinhu zvavo zvekubonini aya amweni akadzi akazi aya mai aya neumwe usiripo hautaurisa nauzitaura iyoyo chiweyo hatidi nyaya idzo ndakutaura kuti munombwa usatoona kunge akadzi hautaurisi nauzitauraba akadzi awangani 2 ari kuronga nembotembe ndimi muri kukonzeresa godo riri kubuda pakati pemhuri baba because muri kuronga naakadzi 2 hamusi kuronga naakadzi enyu ese saka akadzi 2 iwawo umwe wacho hapana saka akadzi iwawo ndo ari kuronga musha nemi baba saka pakazonzi baba munofanira kutora akadzi enyu aputisira nemapundu handizvo zvakataurwa isusu tati in short dzimwe nyaya dzinobuda kumaprofita nenyaya hadzinei nenyaya yatinonga takatarisana nayo nyaya yedu isusu imwe rudo kuti kudini taura itisu pakazi inini ndindimuronga nababa handizivi kuti iwo akataurirwa ari ega here kana kuti aiwa pakati aiwa chingomira ndipeketi tese nasekuru navanamai kuramba tanga tiri kuna namai hapana kunongedzwa munhu pakazi baba ane mukadzi 1 waari kutaura naye handiti asi nhasi ari kuti akadzi 2 uye nhasi onongedza futi inini handizivi kuti anongedza imwe iwo haanongo ndindi unongedza imwe hamusiri manongedza iwo ndisaimaoko basi iwo andinongedza amusumudziri muromo hamuna murume ibabu aiwa dzikisaima chiki dzeminadzo idzoka chiki dzeminadzo hamutauri banyararai ndokuti taurai ndakudoti mutauri musatitaura zvinhu zvakawanda nyanya mwatotaura imwe ndaizwa amakakasi haana unongedza inini samama ndateerera statement yekuzi mwana haanga asikabudirwiba zvaitaura mwana masoko aibva kuna mai saka mai acho ndimwimwimwe saka takubatai nemhosva yakaparwa nemwana wani wenyu imwimwe kuti mwati mhosva iyoyeyo hamusi kuitambira bai mwana wenyu tosamona mwana inini handitambiri mhosva ngoti mwana una babake akambara ina baba haana kubuda mwana aiwa mwana una babake hazvina kuzi inini saka tobata mwana una babake saka imi mukamoti pa inini ndiri ndoda kuripa sauta kuti mwana ndakatiura here alright saka zvanaka imi maba chizwai chinyararai tazvizwa right isusu muruda imwimwika nyaya yatati uda kuita imimi zvokuzopinza baba pakufambwa kwakadini wakaitwa it depends nerelationship yenyu nemurume wenyu because pamwe mutori nezvirudo dino zvirunetsa ava vaita problem yemwana wakauya achinyepera kubudirwa tiri kuona kuti mwana wacho ngewenyu dai kuri kuti akaba zvinhu zvavo still taingodzoka kwamuri tofamba pobuda mahanza anenge abuda toona kuti toita sei hanza iri kubuda kwemwakafamba iri kubuda kuzi mai ndimwi mwakaenda kopa saka tiri kukubatai saka imwe kuti mwakuimplicata baba its okay since mwataura kuti mwana wedu chi tese saka tokubatai muri mwese kana mwati imwimwe mwese muri 2 hamuna nyaya takusamona mwana tozoona futi kuti mwana wacho ngewani at the end of the day mati ndokutaura kwazvoshona yacho muri kuti ana imwe michizwa iraiti fine
hatisuramba baba. Imimi pazana mai ndafara kuti zvazani ana mai. Chititaurira yamwacho ngoti. Saka kuti muri kuti ana mai anditi. Ndokuti kuti tese tinobatana kuripira iwe chitobvisawo yawo ngoti akazi ana mai. Aiwa, ani pakazi ana mai, apazozi mai, ani pakazi ana mai. Mirai muzi. Mirai. Parikuziva nani? Parikuziva namai. Ndo vakatauriri vana. Saka imimi muri kutere pane paitorwa mwana wenyu imwimwi namwana mai vachienda komutaurira nyaya yekuti wakauraya mwana wavo akadya. Ndo zvitoripo ngoti zvakazi ana mai, dai zvakazi mai imimi. Pakazi ana mai. Hapana unongedzwe munhu, asi ana mai. Saka imimi wandinongedza inini manje. Imimi tiri kubatira pakuti mwana ndewani. Mara isi mhosva. Ndaitoti pamwe muchatoti mese ana mai batanai muripire murume. Yes. Ana mai ndo ane godo kura ana. Pamusoro changamire. Baba na mai anganzengawo mwana wakaite deformation correct. Wakatanisha mai yao. Asanzengese mwana. Taitomuda apa ndiye watifanira kusunga kutoende kustocks. Unotoende kustocks nemapurisa. Nokuti ndiye wakatanisha image yamai yao. Plus ndiye unotitaurira futi ana mai acho. Yes. Saka no. Waitotauri ni mai acho. Yes, saka kuti ndasvika ipapo. Takususpenda judgment yedu. Toti nyaya yedu. Anhu etinodhira nawo haasi wari dzenyaya. Takuda kuti mwana achiuya bhozi mwana already zvakatobuda kuti haabudirwi asi masoko aitaurirwa mwana ochitaura kuti inini mai nhingi namai mazita aanonga azotaura ndiwo etinobva tazobata nenyaya. Ndo zvemurikuda kuti tiite here bamwe. Mimi ndio muri kuti kai mwana wakazi abudirwi. Ataura kuti mukadzi akatotaurwa akatobvunza pachena. Anditi asi ndindairapisa. Saka muri kubudira munobudirwa. Saka akauya munobudirwa. Waibudirwa. Chikarapwa chiro chikaenda. Saka ndiri. Zvikarapwa zvikapera. Bati chataura. Bati zvechakataura chinhu ichocho chikarapwa chikaenda chakasiya chanyepa. Baba emunuka chakapare mhosva mune dambudziko rimwe. Makazi aine mwana pakutanga mukandurapise mwana haagoni kuuya uno. Andizvo. Nhasi mwaakudhifenda hemwana uya ngekuti yaanyaya manje. Makaramba naye mwana mwana haagoni kutouya uno nekutofamba kuti situation yacho yaari haitoiti. Nhasi mwaakuchinja futi. Saka materi mode mwana ino. Kana mwakumuda mwana mutori makude mwana. Isu ndati akabatwa ndiana mai. Anditi. Ana mai akabatwa saka yema kunongedza mai umwe. Mwana unobarwa ndiana mai angani. Pamusoro ivona. Ndinongirwa kutaura. Nyaya iyi kai. Tichiri kuJerusalema. Anhu aya akafunga kuti ndabva ndaende kumusasa. Asi pakabuda nyaya yekuti tinoda kuti nyaya ibude mudare mamambo. Yabude mudare mamambo mawanobva atanga futi. Muprofita uyu haazi kuona. Ndosaka muri kuzwa chidai. Kunjenga asi kubude pawaiti kubude kutaura chokwadi chechi. Zviri pasi pemwoyo wangu. Amakakasana kumutora ndikaenda nemwe kwako kuna asharuka anga achiti pamweya wacho. Akati chi? Ana hotel magutsikana aringe zvataurika ndikamubvunza imwe mukati chi? Patakaendayo hamuna kuti magutsikana ere. Hatisisina chetichada kuzwa. Saka nhasi unoti akuno maakuti hamuna kugutsikana. Hatina kuzotipihwa amwe maprofita ere. Ndikandichitaura kaona teerera zviro wakaenda kuita handizvozvo ndakataura. Takati endai kumuprofita wababa, moenda muprofita wechoisi yawo kozoendwa kwako iwo. Poita vanhu vangani? Imwe mwakaenda paanhu atatu ari panyaya. That's why tiri kuuya kuramba inini ka zvokutenderedzwa. Muri kuona nyaya iri kuitika panapa. Basa rangu inini rendiri kuita panapa handiri kuuya kuita mahumbwe zvemadhasharara zvetiri kuita muno.
basa rendakapiwa inini imandate yekuti nditoti vanhu vagare zvakadini zvakanaka. Asi tiri ipapo ndiri kuona kuti munomuka muna amwe anhu anonga asina zvekuita, anonga ari kufunga kuti ngatindoenda toda kuenda mwachitoda kuuya ushamisira kuda kupangidza kuti inini ndine nharo kana kuti inini ndinogona kuvhiringidza. Inini hapana unogona kundivhiringidza because basa rendiri kuita inini harisi rekutangira muno. Ndakatopuwa mandate iyoyo naMwari. Hamusauya muchida kuita tumashiripiti nemaropa emwakabata netumastatement twechibhanditi twekuti pane mwana 1 panozika pabuda ana mai 7 ese auye abatane koripira panyaya yemwana 1. Iwo ana mai acho aine vana wavo vasiri kutaura rubbish. Mwana wenyu ndiye akaenda kopumha munhu uroyi. Mwakuda kuti amwe ana mai ngauye tibatsirane kuenda koripa. Apumha uroyi zvafambirwa zviri kobuda kuti mwana iyeyu zvaaitaura wanga asikabudirwiwa, asi kutoti imwimwi mai acho ndii mwaimudini, mwaimutuma kuti taura zvakati. Imimi kana muri kuti imwimwi muna amwe ana mai, hatisi kuramba sedare, titaurirei ana mai acho because mune pemwaigara naana mai aya modaidzei mwana iwe taona tine nyaya yakati iwo nyepera kodai chititaurirai imwimwi mwana mai acho tibva taasamona kuti inini ndaitaura nyaya iyi namai toadaidza oya munhu ana mai nhingi mwaigara pachari muchitaura nyaya yekuti muchitume mwana kuti ataure kuti avanoroya vakauraya mwana. Hino zvabuda kumaprofita ekuchechi kwenyu kwacho kuti ava havadini havaroi makuhwa etaiita aya ana mai tabatwa nemhosva. Saka pazi pari kuda kubviswa mombe. Saka ngatichibatana kuti muri 4 moite $100 kana kuti $80 ndimi muri kutoaziya imwe zvino zvakaenda kobuda. Chitaurai mwana mai amweni acho. Amusoro imambo. Tingaswere kutenderedzwa ngaanhu aya. Kuti mukwasha wangu akagarapo. Tisingatarisi kuitika kwaitike nyaya iyi. Uyu mukwasha kubva kumashure kwese. Asi haatooni kunga vanhu kuba isusu. Kumba kwenyu isusu kwakarorera. Nanhasi zviri kungoratidza futi kuti haatotori kunga vanhu vaana respect. Kana mudare muno zvaanongoita ndo zvaanongotiita iye. Une zvainazvo hake zvaazvise. Zvakabuda kuti une zvainazvo. Asina kuzvitaura. Asi takuti saari kundokuita imi mambo ndo zvaanotiita iye. Panapa hapagari usina zvake baba hazvisenzi baba. Kana utate kusvike pakutestana kuona kuti une zvinodarika umwe ndiani ndine masaki. That's why ndaka maqualifications kuti uzozi manager pakambani unonga waonekwa kuti ndiwo wakadarika. Inini kugara panapa ndakarodha mwese ndirimuona mwacho mutori nato twana. That's why kana dai mwaisvike pendiri pano vanonyunga dai ari kunoku hamutokwani muri primary ini nditori kuuniversity yezviro izvozvo musauya ndityisidzira neturo tusina nebasa twonosenzesa pamba pako. Unozaita mwana munoti mukaita akadzi akawanda ka uchifuma kupfugamirwa wakutoononga une power. Haisi power chibalance icho. Wazwaka? Handi zviro zvekuyodotyisidzira nazvo. Ende waita akadzi acho 7 wautadza kuatonga wautadza kuaronga wakotore 2 wosiya amwe 5 ariyo waudairira kuti hazi iwo uruzi mukadzi wako ndiye waiti une mwana unoda waudairira kuti inini. Saka mwana wacho uri kuzvipinzawo munyaya yetanga tiri kutotaura kuti iri kobata mai iwo ngekuti uri kuona kuti mukadzi wako wanyura still iwewe baba wenza takupinza kana kuti hatina ndiwo uchaburisa mombe iwo because mukadzi wakaita. Saka zvokuti tiswere kukubatanidza isusu tiri kutaura paanza yakabuda mumaprofita kuti mai ndiwo wakatuma mwana wanhu wawo. Ava mai vacho wakuchichiti ndina mwanani ana mai chitaura ana mai acho taadaidza wakuti bvunzai makakasi handi murume wako bva makakasi unena akadzi emunhu indava muri kuda kuperodiro. Saka muri kuti aite sei makakasi haitoti kubude mazita makakasi mazita ati rafu yekubara mbuya yako. kumbira vaatanga
Mbuya ndatsakutaura kuti ndinongedze akadzi acho. Mbuya. Fungisise musoro mufunge ndimakabara mwana uyu. Muruzwa nemurume uyu. Mira mbuya mutaura ichizwe mbuya. Pane pendinoda kumbotaura neni ndinayo mhoso tisati techibva mumba kwedu touya muno tanga kuedza kuuya neturo twetinoda kuedza kuti toda kuona kuti anotiona here, ndoda kuona kuti anondibata here, ndoda kuti anondidini here. Amakaka seana mhoso yaanayo, mambo tinaye haana mhoso yaanayo, anhu ari muno makota edu haana mhoso yaanayo. Isu ngatiteedze zvetinonga tafandira muno. Ari kutopedze mweya wawo nokupedze mhosva yawo. Amakaka se hasi munhu wokuti kana tingafuwa kuzi tiende kohamba naye wamurume wangu, hasi murume wangu ende haana chekuita ndini. Atori kutonibatsira mukati mweimba yangu, handiti? Pamusoro mai, titoriyo akatondida kunditi pana sekuru ari pano wekutanga newechipiri, akatoti pana sekuru ari kuda kuedza kumuyananisa. Ndokutombo ndakaramba ndikati handina kukamba nawo anhu ndisekuru wacho huri papi, zikazi mandate yemunayo ngeyeusekuru. Ndikati saka yeumambo iya ndiyo iyi yekuti mambo uda kugadzirisa vanhu musha waMungabiya. Saka takatopuwa mandate yekuti zvemuri kuita kugadzirisa anhu nditoriyo anhu amaprofiti mairi akatotita. Ndikatomboramba kuti inini handisiri sekuru anhu aya. Ndakatokuitongano zitine basa rekuti aruya akazore tunotuwaonange pache ndakatopuwa mandate yekuti uri kugadzirisa vanhu uri sekuru. Mama, parikutokuda kuti musati torungana. Mama, ndimakabara mwana iye waite zviro izvo. Urikuzwa mwana wenyu. You are guilty. Zvetinazvo pana apa zvapedzwa namambo ndo zvichaitwa one mombe neimwe mombe ni mwana wayo ya mama. Otherwise ati mukoni. Ndunyepe ati akona ni. Inini ndinokuvuza. Mira tuda kuti tiite zvinopera mazwazo. Tuda kutaura zvinodini? Zvinobuka. Mudzimai wenyu uyu akauya akamangara nyaya yekuti ari kupumha uroyi yekuti akauraya mwana wavo achipumhana nemwana wemudzimai wenyu uyu. Mukaenda kofamba kumaprofita, kukaenda kobuda kuti mwana wakabuda achibudirwa kuti anoroya ende ndo wakauraya mwana wavo. Hazvisiri zvoda. Mwana uyu zvaakanga achitotaura igodo raanani raana mai rakanga richiitwa pamba rekuzobetsera masoko okuda akadaro. Ndozvo zvakaita. Chiti tongeraiwo, chiti taura tochidini, chiti zvetu tichinyora kuti munoipedza sei. Ini ndandapedza. Chitaurai kuti right changamire nyaya iyoyo mamire yakaita itai so. Chitaurai tizvo. Godo rakabuda pana mai umwe here ndio pana mubvunzo wangu. Zvazi tonga isoko rekuti pana ana mai razi. Ana mai acho. Ndozvo tipedze taura ndapedza kuti godo rakabuda pana ana mai ese. Akanongedzwa. Amungabiya. Chiri beside hapana kunongedzwa ana mai. Ana mai akanongedzwa ane godo asi pana akadzi airi amunotaura nawo imimi. Kunyepa here? Hapana here? Pana akadzi airi amunoronga nawo zvinhu aya kuzoita godo ari kuda kutoti muzotogara nawo pasi mochironga kugadzirisa musha wenyu kuti umire zvakanaka. Handizvo here? Zvakataurwa. Ana mai handizvo zvakataurwa here? Yati uyu murume uyu ijaindi. Usatamba nemunhu unoakadzi 7 unototonga dzakadarika dzedu. Isusu tinotonga imwe iye unotonga 7 everything. Pedza tochidini akadzi ngako iwo. Tochidini todini dare rinotatadza tiri madofo. Chiti taura kuti right changamire akadzi aripo inamba yakati saka ndiri kuorongoda. Imwimwi ndimi chabva mwaenda kutaurira akadzi acho mouya mwanei mombe yacho nekuti akadzi enyu acho munoaronga sei, uyu unobhadhara marei, uyu isusu muno tiri kudei mombe.
akazvakadzira neamambo akazvakadzise andisvika akadzi andisvika ndiyo ndototanga kutaura hezvo nyaya dzamubata imini kuti godo renyu riri kupedzisa ana angu. Saka uda kuenda kuna ana Tezvara 7. Ndaiye wacho mukadzi wangu. Saka muda kuenda kuna ana Tezvara 7. Zvinokona ngei? Anoti zvinokona makadi utogara mazvita anza makaizwa ke. Mungadai mwaona ana Tezvara kamuno. But zvakatobuda imwe nyaya ika. Iwe mwakaenda rini? Takaenda muswa. Sunday 23. That's the day. That's in the truth. Last Sunday. Maka ana Tezvara imwimwi mwaona kuti akadzenyu imimika abatwa kumuprofita wekuchechi kwenyu usinganyepi. Pakabuda kuti akadzenyu ese imwimwi akaronge kuite godo mwakaronge udini. Sababa bodi ndiyo nyaya tinayo iri kundodzoka pemuri akadzingani ngenyu. Chiti saka ndoti chiti taurira kuti chakamire inini ndakogara neakadzangu 7 pasi nana Tezvara acho muenda kuna Tezvara mwopuwe mbudzi 2 muenda kuna Tezvara amainini number 2 mwopuwa muenda kuna bhodzi ngenyu handizve hatisi kuzvida kudari muenda kuonana ndikwe mwakaroora ndikunokuziya amwe acho itotangira yapa Tezvara yatori yapa moto mutauri ndinotaura sajaira zvenhando handumba kwenyu ba munomu nditoro mutoro wakadzangu manje munomu musadotonga ba munomu zvomunondoita murumba kwenyu ndozvendiri kuita munomu hautauri nichitaura hamusati wasvika level racho usati ukaziparidza muchechi woda kuparidza futi munomu ngemwangu ndati amwe Tezvara rapa iwo kumwe kwacho kwavakanyenga amwe akadzangu 6 ndiwo urikuziya ndiwo chaenda ikokoko pabude mbudzi 2 pabude huku pabude mochizvibatanidza isusu kunoku kuende kobude mombe uruda kuti inini ndiende kotsvaka ana Tezvara ako kuti ndati inini manje kwese kwamuri kuendayo ka mwatomuvhurire dho kadhoketi renyu nyorai mai avo kuti tiri kude zvakati nezvakati maexpenses ese enyaya ese ndiwo anozoziye kokootore chii mare ndo mamiri akaite ndaa ndo maurire ayo handizvati apo tatoita baba aitora baba ati ibvisei uko ndazozwa kuti ngaidzokerepi hatirambi tichitambwe runa paki munomu ndozvendinotaura kuti munomuka kuti wakajairawo kutonga kumba kwako inini ndakatojairawo kutonga nyika kwete zvekutonga kamushawa kutotonge nyika isusu tabata mukadzi uyu ndiye une mwana wakaende kopare mhosva iwo uri kuti haatongwa ari ega iyo haisisiri yedu isusu iwewo hauchienda uine chikwereti chemukadzi uyu koti kuna amwe akadzi imwimwi mwaiuya muchitaura namainini number 4 nani kuchironga zvakati saka moita macontributions enyu muri kumba kwani kwenyu kunoku kudare kobude mombe handisuba isusu dare tinoenda kotsvaka akadzi enyu 7 kwati iwo unze mbudzi 3 iwo unze huku iwo that is your duty because matoritora muno duty rokuti murudo kuti zvigadziriswa akadzi 7 unless kuti muri kuti muda kuenda nenini kuti toona akadzi ako 7 acho tichicharongera tobuda toenda kuda kuenda nenini tobatsirana akadzi 7 iduty rako mudare naakadzi ako 7 asi kuno kuti uda anza chi 1 uri kuti udini chitaura mumberi kuya rini baba inobva kuna pakadzi 7 inototanga pana iyo wacho iyo unototanga iyo wacho haisi kuya mombe vanobatwawo panyaya atizi munochironga rini mombeyo ibude ndiarongere ndichatosvitsamuna na Tezvara kuti ana enyu achadya ng'ombe ana enyu achadya ng'ombe mudaro iyo wacho utotanga kubudisa pamusoro baba mungabeni mukatonga muchidaro munoripiswa ndiana bambo haakutongera ana baba kana muromo wacho kusvika nawo muchiataurira hautoiti muri kuite chideni munozoguma mwochaini mozoti anhu akashanda iyi mhuri yenyu zvichiri mumhatso mwenyu
kudai kuri kuti imwimwi mwaiziye kuti ana bambo anode kuti aziye nyaya yanawo, maidai izvozvipa nguva yese mwakaende koshuma muchitaura kuti mwana wakatsvuka. Saka hamuzi muchiwauya nemadzimai apo. Saka chiro chaakutomuremere padera pesoro makanonoka kuzviita. Iyi yataa yenyu, chigadzirisai. Uyu mukadzi uyu mukataura kuti iye unofanira kutobvisawo ng'ombe, bambo wakutoti aatori nahasha baba aimudzipa. ndani ndarama. Saka imwimwi zvataurwa mai avo vatware mutoro wavo kudai kuri kuti kumapurisa kukembe. Daidai izvozvi tiri kude mwana kuti ange aripo because wakatopare mhosva inobate kuno kumaruzevha nekuhurumende. Sizwai uyo hazani uyo Mungabira toda kupedza nyaya. Ona taakuda kuswera tine zvimwe zvinhu zvokuti amweni munonga muchiswera imwe agara kuchimwe tiitwe muri izvi tine mabasa. Uruta kuti maitire taita isusu ekuti tabata mudzimai uyu aine mwana naamwe akadzi ake akazotaurwa emunoziya kuti muende koronga kuudza nemumbe kuno wati hausi kubvumirana nazvo. Uruti mutongo itaisa isusu wataurwa ndaana sekuru hausi kubvumirana nazvo. Titaure zvoruda tinyore izvozvo todini. Inisi ndati kana yanyaya yekuti anoripa naye wacho unoripa. Ini zvakasvika ndati isusu zvokuzo akadzaka hatitauri nawo ba isusu. Inini nemukadzi wangu tinakadzeruka totaura naakadzi edu. Iwo ndotaura naakadzi ani ako. Ndatichititaurira anza mudare tati munomu nyaya yetatonga munomu murudo kuti tabata mudzimai uyu aine mhosva ngekuti mwana wake ndiye wakaende kopumha uroyi husipo hwakaonekwa kumaprofita ekuchechi kwani kwenyu kwawaichemera kuti tiende. Saka uri kuti titi yapera tisiya yakadaro richititaura uri kuti udini uri kuti toti nguva yese tati hatina tochiisiya toti yapera hayo. Urudo chitipedzera iwo nyaya tibatsire kuti hora tidare ndiri kuona kuti hamusi kuziva utongaba itai so chititaurira takake tifo itai kuti mambo nemakurukota enyu itai so inini ndandokura kuti ibve kuchechi because iye wacho wakabatwa chechi ndekuzema mbere patikuzoti sinjisimumbere akuenda kunani kesalari kuti ivo ndati muri kuende kuchechi kuti chechi ibvisemo mbere mumbere akuenda kunani nyaya yemumbere mukurira bai. Ini ndazve akadzi angu ndo akashata hapana kudomedzwa zita kuti uyu ndiyo akashata akazwi akadzi angu saka ima kuti ngakubviswe ng'ombe ngeuyu mukadzi ndiyo azvi akashata again. Mwana wakataura akapumha uroyi ngewani? Mwana wakabudomba maoko ende kotaura kuti imwimwi munoroya mwakauraya mwana wenyu mukaya mwana wani? Mwana wanotabe kisari vatamuno muchiende panyaya vabatsia zvaraimini ndaida kuti mutaurire mambo takurosanika here mutape zvai handiti uri kuti zviro zvese nezvokumhatso kwake pamusana mutape baba awo ngaanati Mungabira handichapindi zvemukadzi yako but mwana wako ndiwe iwewe ndiwo wakandipumha kuti chii mwana wangu wave mwana wani wako. Saka ini ndakuchiti manje kungatauka kani mwana wangu uyu hausibereke mwana wangu kana akanyabereke mwana wakabereka mhatso kwako. Saka anhu epaMungabira ndimwe akandipumha saka utai ng'ombe yangu zvakatofanana. Zvitaura kare ingori pari iye uri kudaro because uri kuona kuti mombe iri kubva panani because mwana isusu tatachindoirerutsa kuti pane zvakabudepi tiri kutarise nyaya yeuroyi hwakabude mukanwa mwemwana hwakabude mukanwa mwemwana wake uyu huchitaura futi mwana wake but havana kutaura iri vana vakaenda kopumha mwana woumwe munhuwo ngoti iwo ukaroora mukadzika hazvitauri kuti munhu iyeyega wamwana wako makanopumha uroyi kune mwana werimwe dzinza uri kubazwisisa. Saka ndo pari kuenda koshata mwana wenyu muri hairi imimi
wakaenda kopumha mwana woumwe munhuwo une dzinza rake rikandese kuti mukadzi wako utori mwana wamwana. Ende nyaya youri kutotaura like zvazviri kutaura gwimisa izvo, nyaya yako iwo zvawakaenda kumaprofita kwacho kuchechi, wazwa iwowo kuti akadzi ako ese akaenda kogara pasi achiburitsise nyaya iyoyo yekumwanawo. Mungadai wakadzokera iwewe kuchechi kwako iwewe mwacho uyu pamwe asipo hake, nyaya youri kutibvunza yokuti akadzi angu acho hapazi kudomwe mazitaka haisi nyaya yekubvunza isusu, inyaya yeungadai wakatoinvestigata, ndo yeungadai uri kutoseenzesa kana kuti iwewe uri kuda kuti kuti iwewe udzokere uchinatsa kozwa kuti akadzi acho ndanani, ndo zvourudai kuti ndiani ndakatozwa kuti akadzi angu ari kukonzeresa ese akadzi angu ese ndiwo akaenda kumwana. Mazwa ichitaura kuti imwimwe amungabiya makazomeenda kugara pasi mechitonga akadzi enyu, saka iwo achatenda kutongwa sematongero andaendo aita kubva pasi. Kana ariwo ane problem yekuti akaningirika hatisikati hwani ndiye wakashata ese akatoshata. Good, chizwai nyaya iri kuitika pamuri kuiona here baba, akadzi aya ese akaita nyaya imwe chete. Saka uyu wakaendawo futi kumwana iyeye waya kuenda kotaurawo kuti ataurirwe bhozi chiri kuenda koitika kuti ari 7 ka isusu tapa kuti 6 ndokoti weti 7 ndio uyu haangaendi kojoinana ndikuti garai itai kuti ndiri ndakaroya bhozi iye ndo saka akavakomangana. Saka akadzi ako 6 iweyo ndiwo akagara pasi achitaura uyu kuti muroi. Saka hati mukaundi kuti ndiye wakataurwa 1 2 ndiye wakaunza nyaya futi kupi. Dai anga akataurawo kuti ndiri muroi anhu nditi muroi ingadai ingorumba kwako narini. Chiri kuitika kecho kuti pane 6 vakagara pasi vakaenda kowirirana kuti uyu muroi. Saka 6 acho iwowawo ndiwo uri kuti uende kogara nawo pasi naana tezvara hawo zvouri kutaura izvi mopo uyu uri kumpinzapo pakudini iye ari akauya komangara kuti ndadzara. Inini hatina mukadzi wakanongedzwa umweni asi ungasora muchitenderedzwa baba aya manyaya ipe yakazobva yoitika zvari kuzviri zvakatorgoze dai muunganidza mhuri yenyu muenzanisa nditi akazvitadza akabva nemhuri yese kumunda akauya pamba akati akadzira kuti mbutisira nemapundu maini aya akabudisa muromo kuti iwewe uri kuda kuisa mhepo pane mwana wangu. Zvakaitika sande mande chipiri wakutobudirwa mwana ndatoisa mhepo iya, asi baba akanga aripo nyaya idzi dzichiitika haana kumira sababa akabva aratidze kuti akamirire chi side hero mazwa. Saka nhasi uno chari kumbonetserano chii iwawo zvakataurwa kuti ana akadzi awo 2 akamira nawo chari kumbonetserano chinyiko ndozvandikutaura kuti onai katikanga tichiuya munomuka tinei ndichida kuti tibatsirane but mukapangidza kudzika muruda kuuya koshamisira nekuda kupangidza kuti ndiri staboni nei unoza inini handizvirambi zvinhu izvozvo zvichiitwa neanhu anenge aine zvinhu zvokuti zviripo zvokuti zvinotaurwa pamwe munhu une mabhazi but kana uine mbiri yekunyenga yaakadzi ngauda kuuya kuda kutoshamisira kupangidza kuti handiya hazvishamisiba kunga uine akadzi akawanda otherwise chitori chibharansi because ungadai uri kuti utaura nyaya yekutenge ndege mahelicopter nemabhazi but tiri muno mukudhisikasa nyaya dzaakadzi ewatadza ewakawanza uchifunga kuti uri kuita zvisingabviri. Pane weinoziva une mabhazi 7 umwe une masitoro 7 pane ane ndege 20 neni iwo mbiri yako iri munomu ngeakadzi 7 waifunga kuti unoita zvinoshamisa iyo zviwa zoti kuzuzwa wavhiringidzwa ndiwo akadzi aya wakotsara 2 wakosukwidza 5 watadza kuumisa musha uyu ari kutotaura mukadzi wako kuti uri kutadza kuumisa musha wakuunze musha wako mudare muno muti tikugadzirire musha wako wakuita nharo futi uri muno mwacho iwe uri kutadza futi kuita baba ko iwe ukaramba hako ukasara uri free man hauiti zviri nani. Wona nyaya dzekumba kwako ndo dziri kutinetsa muno isusu hatina kumboya uchechi kwenyu tichiti tina akadzi atinetsa iwo akadzi nyaya yatiri kutaura muno haisi yemombe haisi yehuku hapana nyaya yemari kana pfuma yatiri kutaura nyaya dzeunyenga 7
Ona wazoti kuzuzu waudonyepo simudzira isusu dare musoro akadzi ako ari kukutomutsaya uri kuhatadza wauda kunyemboita baba mudare muno kumba kwako uri kahuku ndakutoona kuti dai uri baba akarongeka ka usiri pano ini ndoziva amwe hama yangu yanga ina akadziteni anomboenda kudare ba waivapedzera wai iwo uri kunzwa kudare naakadzi hausi kuona kuti une weakness uruda kuuya kutishamisira nei muno uruda kuita ustaboni wekuti inini ndiende kuna ana tezvara ako kotaura nana tezvara ako kuti akadzi enyu ndaabata udare kuti akaita makuha yoyo zvakazodai nyaya iri pachena chena kuti uyu mukadzi uyu mwana wake akapumha uyu uroyu yetatotaura tikapedza kare uruda kungoramba ichitezo chini uruda kudini chini ndezvemishonga ere nyaya iyi makasoroterero zvakanaka ngatiende kumabvuka mwati handina kumauchechi kwenu mwendese kuchiti kwati saka uruda kudini uruda kuti tiite sei pamusoro imama iwo kana ari kuti zvakabude kuchichi ngezvekunyepa sezvatiende kumwe aiwa tauchide n'anga kana iye atide n'anga tototsvage n'anga kana kuri kuti musi wa 16 wacho toaende n'anga chaiye chainoite zvehakata kuti abhilivhe ngoti kuchechi hakuna chakabuda paakatikweya tikaenda tikateerera nhasi nori kuti hapana chakabude manyepo saka taakuchide n'anga yacho yaasi kuda pa ndizvo ngoti munhu unojairira handi kutangira panapa ba ndizvo ere todini orit iwo kuti zvichikuda tichinosa utoende piwo wakatiti tiende kun'anga dzipi wakati tiende kumaprofita ekuchechi kwako right tikaenda ndiyo hanza yabuda right kwaramba anhu ekuchechi kwako wazoona kuti matsotsika aoni right toende pichititaurira toenda kupi futi kakase rimwe basa raudomuka toende pi chitaura muende nhasi chitaurai handina zvendotaura ndataura basi kuti inini akadzi aya akabatwa handitika ese handiti abatwa handitika zvosa ndiende kugadzisa mhuri handitika indogara pasi nemhuri yangu ndienda kugadzirisa kwete zvokuti unobvisa rozi imimi uri kutaurirwa kuti kugadzirisana neakadzi kumba kwenyu theni kwamambo kukupo judgment yekuti mai aya pamakaenda kuchechi kwenyu kuchechi kuri kuti aya haana dambudziko reuroyi ane dambudziko taurai pane dambudziko musanesana nababaya mombe yataurwa nditezvara ndiyeri kudiwa pamusoro mambo itozive kuti zvandataura inini uri kuda here kana kuti haasi kuda totangirepo ndambobvunza mubvunzo iwo kana iye asi kuda ngangodaira kuna mambo kuti ndandikwanisi full stop isitozotangirawo ipo kuende mberi sekutaura kwaanenge aitoti handisi kuda ngekuti uyo ana hama ba wakadonhe mudenga amenoti wakabve pai chitaura tichizwa tipedzi inini zvokundinandinobvisa ngombe iwo akadzi ndanobvisa kusanganisira naiye wacho ichibvisirwani kana uchiti usanganisira naiye naiye wacho because iwo ndo anoita godo rukwadza uyu ndiye wakamanga iyo mangapia ona zvimwe zviro tozongati haushorani uruzwa iri ngatipotaura mafestika dare rese riri muno mututaura ona hatiri zviro zvaungati hakupimbana wakaenda kuchikoro here wakaenda kuchikoro here bhozi zvouri kuita ka zviri kupangisa udofo ende iwo usada kuti dhonzere kuende kudofo ba wakadzidza usvika kuti usi udofoka chibharansi wakadzidza kuita chii bhozi pamwe tikanetsana newe uri dofo bhozi uri kutadza kuona kuti 1+1 ndi 2 wakadzidza kusvika pai pamwe zvikatibatsira because dare rese riri kuzoona kuti nyaya iripo iwewe wega pamwe udofo ngokuti madofo haazwisisiba wakaita chii grade 6 form 2 totiziya kuti kana usina watodzidza tiisei nyaya yacho ngokuti dofoka munosumana naro svika kwaedza kana zvakorera hazvina kukorera tokumbira kuti iende mberi mberi kumbiko ndiri pane inini hakuna munhu anodarika iworuda kuti zvisizvo ndataura kuti nini akadzi akabatwa kuti ari kuitirana godo rinosvika kupangura yamhuri yangu nhasi makuti imimi vanengaariba ese iwe mhuri yako iri kuurayiwa ndembi kwewe hausevere kuita madhire kuuraya nako iwewe ndaenda kubatwa wakatobatwa zvorudzuzorine zvakabuda mune wakaromba unobatwa kuhamba
asina kutaurwa akadzara mwana acho ari kunga ataure timbosumudzai wana achambotaura kuti asina kutaurika zvekuti ane mishonga yenaine gaba kakaterwe pamba but amakakasana kwasozvinyora kuti asina kufambira izvozvo zvazvina basa ine nyaya yakamangaurayana akadzivaurayani wochiuraya wega tati zvakatobuda kuti iwewe utori nemishonga ndo uri kutoita kuti ana ako afe because mavhariro uri kuita nyaya dzacho uyu uri kuti takazvitaura nhasi after 2 days wakutoti mwana uri kubudirwa mutongo ndatoba ndapedza kare I don't know kuti chimwe chirudiwa chii tati isusu mombe ngaiuyi Changamire ane certain time yaanofana kutaura osvika kubuda because zvakuitika apa zvikuda kuti imimi mubve muconstitution yenyu muende kopinda mune yavo yacho inozokushoresa mumambo wenyu. Nyaya iripo ndekuti kana mambo ataura for a certain period munhu atadza kuzwisisa anofana kundosiyiwa akadaro noti kuti mimi akufosere nekuti iye ada kuzama kukufoserai kuti mutaure manzwi anenge asiri emumambo. Yes, ndo zvaada kuzama kuita and isusu tinogara navo vanhu ava tinoziva pekugumira kana tichitaura navo nekuti vano udofo hwekutadza kuziva ma-constitutional rights ereligion nema-constitutional rights amambo. Havazivi kuti mambo kana nyaya yauya kuti iyananiswe namambo, we can only respect religion yavo kuti inoda zvakati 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 wabvumira kuenda kwavo kwavanoti handizvo. But in reality mambo kana ati kuti musha ugare zvakanaka nokuti wakamhangarwa necomplainindika ini ndoda kuti zvidai he has got that right. Saka apa baba mungabiya zvavari kuita ka vaenda kotora nyaya isiri yavo nekuti vabva vakatoplana kuti nhasi ndoda kurwisana namambo. From what is doing now munhu abva akati ndoda kurwisana namambo but isusu now tagara kuno se-community court tinosvikawo pakuti no hatisi kuda kuti mambo wedu asvike pakutaure mazwi ekuti nyika izoti makamuona mungabiya uya zvaakazoita kusvika namambo. Nyaya mungabiya yavharwa kudhara tezvara vanoda mombe kubve kune munhu akati mwana wake muroyi rubanzwa munhu aonekwa nedare kuti mwana wamai ava mwana wacho asiri panapa and ndafara nekuti kubva pakutanga dare raida mwana iye but iwo ndo waiite kuti mwana asave bana isi vairamba vakashilda mwana iye. Saka nyaya iripo kana waramba vakashilda munhu zvinoreva kuti iwewo ndiwo kutora responsibility yemunhu iyeye. Saka nyaya iri apa mukabiyaka dai ndandiri mimi muka ndaisvika pakutaura kuti mutapenda zvinhu mira ndichindoronga nemhuri yangu tione kuti chii tinogadzirisa sei nyaya taurwa natezvara tinogadzirisa sei nyaya ndozvavasi kuda wakagara asikadi nepfuma yake semaitiro anongoita kwatiri isusu hapana chakabvisa semarambiro aringoita ndo marambiro anongoita. Saka pfuma yake haadi nayo semarambiro ari kuita kuna mambo ndo marambiro anoita kwatiri isusu. Amungabia chiendai moronge pfuma yatezvara iwe nezvinizvi zvanopera panotaura yepfuma here handiri kutaura saka ndati kana zvanetsa nyaya tingaende mberi because inini mati handina nyaya handiti nyaya iri kutobuda mukati memhuri kusanganisira naiye nhasi asichari mhuri yangu handiti asichari mhuri yangu kuti wamudare handiti baba mugabe mukati ngaende mberi zvaakuratidzawo ndezvino ana mwana wacho ndiani mwana akabuda Tamara akadefema inini Changamira akangonyora chete kuti ngaende mberi yako ndari yedefamation yaTamari. Tamari anoende kujeri nekuti adefeme munhu. Tamari anokwanisa kuripiswa nekuti adefeme. Zvinova zvisingazokufadzei imi. Zvinova zvekuti munenge maakuzotarisana nemukadzi yenyu kuti wakasungisa mwana. But nyaya iripo ndambotaura paya kuti you are a family. You are the head of a family. Avo vanofana kuonana vese semasisters. My guru, my nini. This is handizve. Kunyange ava achiona ava nditezvara ndibaba wavo handizve. Saka you are a family. Pakakanganisika. Changamira kuti pakakanganisika. Chiitai kuti chii mugezane muchingamizana zvakanaka.
ini makuramba kuti vaenda kuti panake. Saka roho ya mambo ndiye. Amungabi ari kuhara kana aine ruzivo rwevakadzi akaurayana achazomangara kuti mwana wangu wakangoti nguva imwenika ari kufunga kuti mambo unopasvika arisere mambo unotongera yakamangara nyaya yakamangara mbuyayo ndiyo akaende kukun'anga kana paine mukadzi mwene wakauraya mwana wamungabi arisere amungabiya mwakasununguka munoyamwemangara ndakaurayirwe mwana ndiani ngomwe mukadzi uriye uyu arisere anatezvara yaunaidzwa ngenyi mwaidini mwairuraya mwana wamupambo musaturikidze shumbu dzenyu musikadzi mwechitifunga kuti mambo uchasvikapo hai ndikunyaya isina kumangarwa mambo unotonge yakadii yakamangarwa. Ndiri kuzoona kuti imimika mune dzenyuwo dziri pamoyo dzekuri kuti dai mambo asvikepo musha wangu unomire zvakanaka mambo acha haakwari zviri pasi kungamadima unokwari zviri pamhende zvamangarwa ende achakinda zvisina kumangarwa. Saka mhosva iyi ndiri kuona mutongo wapuwa ndimutape ungatore nguva munomirira kana iwo azvidza matonga mai avo kuti sakai mombe nemhoni yemwana yamutape mokiya mozomirire mhosva yamangwani. Isusu ndataura ngazadza ndikapedza toramba chitenderera musi wa 16 petiri kuyaita court date panapa toda mombe iyo isusu sedare takubata nemombe iri yako rigasiku pasina toendesa pamedzisa poitwa wari kufarisa unoenda kwamandikisi iorder inohamba apa ino apa tatudoti tiite zvinhu tigadzirisane ndati isusu madzimambo basa redu ngerekuenzanisa but kana munhu usikuda tine mamwe maitiro etinogona kuita. Isusu ngati tindosvika musi wa 16 kana pasina chauya tonyora order kuti uyu takamubata tamari nemhosva yekupumha munhoro izvi kana zvakadai tikamuripisa mombe zvakati zvakati tikati auye nemari iyoyo musi wa 16 hana toisa kuwarendo zvoenda iye uchazotorwa wozoenda kucivil court zvoperera haisisiri munomu ati ngaiende mberi wamuzwa mwese mwaazwazvo ati ngaidini takuiendese mberi tapedza chenda turumira svika musi wa 16 musi wa 16 takuti hatisina nyaya takupai nguva otherwise mwapedze nguva yasedare nhasi hatisina zvekuchataura chenda imwe muchimirirai matsamba nyaya yenyu haichadzoki muno inenge yakubva nekwamedza street inenge yakutoya nemapurisa awo ndo hani muneimwe akudhira nawo ndo kumberi kwacho kupera kwayo ichatoperera futi kupi imwe musekuru wacho kuti paine zvazobuda zvichatobudira kupi kumberi hadzi ngaiendepi tapedza next case Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Dojipondora